Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Aiwa kanikate kwakomana tiri pakati pekuchema tiri kuchema zvinhu zvakaitika kuNegiriki nekuKariboko, then vanhu vakutomborova maraundi avo vachitenderera nenyika. MaZimbabweans are not happy nekudawo kwezvinhu zvakadai so zviri kuitika, but at the end of the day there is nothing that you guys can do nemasituations akaita seiwaya. But ndiri kuona a lot of people are complaining kuti ko president kuenda kwavaita, I don't know the reason, but izvezvi I think this guy is one of the most hated president in Africa, because pese paanota anything chero boots yaanenge akapfeka inenge ichicriticizwa nevanhu, hembe dzaanenge everything, people are against almost everything about this guy. I don't know the reason. Now tichitaura takadai so muri yeZimbabwe, president Emmerson Mnangagwa vapinda vari paDurban paSERAP. I think kubva panapa kuenda paDurban tuma kilometers tushoma zvekuti I think you probably pay something like 150 rands if I'm not mistaken, zvekuti ungatofamba tuma k's tushoma zvanditongoedza kungotaura, saka kungoti vari paSERAP. So pakuuya kwavaita ipapapo ivo vakaisa message vachionesa vana Zimbabwe ndasvika zvakanaka, ndiri kuDurban and stuff, and hey, you know, this kind of humiliation nevari kusangana nayo, it's something yekuti maSouth Africans munatotanga kutokomenda on his posts is a South African again ari kuti, and please when you return home take your people back with you. Imagine kana maakudzokera kumba kwenyu mudzokere nevanhu venyu. You know one thing that that I want these South Africans to know is that Zimbabweans are even afraid of Mnangagwa. Even on social media they are afraid of him. Mareasons aripo muchiona zvichiitika munoita zvinhu zvekuudzwa kana kutanga muri kurota zvakawanda, unonzwa kuti umwe akazonzwai umwe akazodidi, not naiye but nevanhu vake. Vanhu vake vari rafu zvisingaite vanenge vari padhuze naye. I don't know kuti nezvifamba sei, but ndiri kuona vamwe vari chiri kupinza nyaya futi yekukariba, like zvandataura ndikati vanhu vari kurwadziwa nenyaya yezvikanzi only if there was a safe and fair and proper safety measures kukariba, people would have similar messages to their families. I have safely arrived home. Uri kuona sense dzekutaurwa pakashata komana, kwese kuri kungoenda unenge uri ngoremindwa kukabondera mwe mune chitima kana kuti nechi unochikonzi dai wewe uri kugadzisa zvinhu. You know, problem iyi ndakaona iri kuitika especially pane this man is because vanhu vari kushanda navo vari nawo mugovernment make imo ndo vanhu vari kutokonzeresa ivava. Maministers ake vakatuma kuti iwo ndiwe minister of chakati, ndiwe minister of chakati, they are pretending as if everything is alright. Kungofocusa nepay kuti inini yangu mari yapinda, zvimwe zvese izvi they don't care about it. But ndo patodzoka toti but for the why guys, makapinda waniwo kuti muite kuti mabasa aya munyatsoshanda nemazvo. Mabasa aya amuna kupinda mabasa aya kuti mungoti wangowana yekudya chete kana kuti wangonzwa faka uri kufarirwa nemukuru. Hazvina zvinhu zvakadai so hazvisi zvinhu zviri right nanhasi, and we don't expect kuti zvese zvinichange zvakangoita maitikire akadai so. Handiti we don't expect kuti pese paunofamba munhu ongohumiliatwa chinzi padai so. You know the funny thing is izvezvi so you are celebrating life, uri kuzvifila, uri kudzwa kuti kwafa vanhu more than 80 something people. Why? Because pane maminister ari kurara pabasa, because my ministers actually maybe they were just loyal to you. Recently pakasungwa people ana Becky, you know, and people are still talking about this issue of Becky. The timing of Becky Mpilombe's release is difficult to dismiss as mere coincidence. With the upcoming SADC meeting, one cannot help but wonder whether the Zimbabwean government was concerned about facing questions, scrutiny, or potential embarrassment over his continuous detention. I'm not suggesting this as an established fact, but the timing raises legitimate questions. If the SADC meeting had any influence on the decision, the public deserves to know transparent matters, particularly
when issues of human rights and the rule of law are involved, that's good. That's true. I mean, do you know what? This guy is too clever. He knows. Alright, Beki wazodai aramba ari mukati. You know, team rake ranenge shana navantu kuti Beki muda kusiya Beki ari mukati umu. Beki aramba ari mukati, then uyo ari kupinda muSouth Africa munomu anonosangana nevanhu vachijamuka because maSouth Africans vari kupopota nenyaya yeBeki iyo. Vari kupopota saka manje mukada kuti moti Beki because hauna passport hauna chinchi woenda uko vanhu vachatanga kuratidzira uri ikoko zvikazoshaya basa. And for sure, you know, maSouth Africans, they can do anything at any given time. Anotonyoresa zoti toda kuuya pari kuitirwa summit pacho ipapo and then tinge tichiita se tichionesana. And people are still reminding him. This is the other things over and over and over. And the irony of it, Kariba Barrel 400 kilometers away from Harare. You never set your foot there. But Durban, thousands and thousands of kilometers away from Harare, you made it. Murikuzvinzwirawo zvimwe zvezvinhu zviri kutaurika panapa. Komanaka. Mudhara uyu ari pama1. Ndo zvimwe zvinhu zvekuti tinenge tichikuudzai kuti varume ava havadiwe nevanhu, asi chavanongoita cheteka kungoziva kungoti ndakatopinda nditoripo. Zvamuchazofungawo zvamuchazoitawo hatozotangira ipapo, but the most important thing is that ndiripo, ndakambochibata chinhu ichi, ndakachigarira. Amen, uko zvichasvika. But humiliation iripo, ndambotraya kuda kuningina because inini dzimwe dzenguva zvinenge zvichinikirika. You know, ukaona kusirwa mamessage akaita sei kuti hanzi ndege yamunofamba nayo mukuru haina tsitsi nesu. Urikuziva, you know what does that mean? And you expect kuti to pretend kuti vanhu vari kukufarira, vanhu vari kukuningirina. Zvese izvi Dhara iwa unakana nyadzi zvakawanda zvinonyorwa pa comment section yake every time pese paanongobuda or every time paanongoita chinhu. Apashaye vanhu vanodzoka vachitanga kuoma musoro, apashaye vanhu vanodzoka vachitanga kupopota. Mudhara wazodai, ewe zvazodai, so yewe zvazodai. Mari yacho kudya zvako but unonyatsona kuti amana ndiri kudya mari kana nemuseredzero. And then the next thing unonzwa kuti vana vacho vana vacho gatizi vari kuvhurawo hope uko. Ndapererwa. Unosvika pakupererwa kusvika pakunyarara. Amen. Pamwe ndo zvakatenderwa kuti ndo zvichange zvichizova. Pamwe Mwari vakati Zimbabwe yacho ndo zvairi. But handizive kuti chigemu chacho unongotongorowa usina kana nenyadzi here kana kuti kuita sei kana pachongoona kuti vana veZimbabwe wacho ndenge ndangova-nyanyirawo. And he is taking advantage of maZimbabweans pfungwa dzehuku. Pfungwa dzehuku ipapo unoziva kuti kungoti unozwa izvezvi kungonzi munhu kutoti ndoda kutaura. I still remember chiratidzwa message one of the guys zvikanzi Kuliende ndaida toitawo something zvauri kuitira, chichiputitsa baba, ndichichibvondora runtubvu, chichimhanya ndichikanda maupdates. But zvandakaudzwa navabereki vangu vakati unourayiwa mwana wedu, siyani nazvo izvi. So it's something chekuti chatoprogramwa kudhara. Ukaona chinhu chaprogramwa mupfungwa yemubereki wako. And what more iwewe, nyika yacho haina kusununguka kwainoita. We are in this situation, we are in this mess because of our forefathers, our fathers vakasiya chinhu chichingoenda maendero vachingorohwa 10 noti vachingonzi bo wotodribblwa nhasi votosiyana nazvo. Vamwe votonzi munopedzwa. Kusiri kupedzwa kwacho ndekupi? And Jesse Jessina is sending some message panap achiti, hello Zimbabweans, your dad is here. Anything you want to say to him, any prophecy, any death threats, insults, hateful comments, Jesse alatsitsi nema Zimbabweans because she doesn't know kuti vanhu vanosangana nema situations akaita sei. Jesse doesn't know that we've been through a lot as Zimbabweans. Honestly speaking, we've been through a lot sema Zimbabweans.
but it's just that vanhu ava vanozongomhanyira kungoona paya panongonzi ndikiri yes problem yakewo yanga iri I think okay let me quickly go pana nyaya yaJesse timbotaura nenyaya yaJesse yakazvimirira yega because maybe vanhu vanogona kutadza kuzonzwisisa kuti ichi chiri kuitika or maybe problem yake ari kuita nemaZimbabweans kuti iri kunyatsoningirina papi iyi nyaya ingatingoipedzera tiri panapa tichiti zvino munhu angagwari kusangana nehumiliation kungofly ngopinda mutege chete yoko baba mimi zvazodai baba mimi hamusi kuzodiona vanhu vari kukaripa baba inozototarisa kuma social media emapresidents akasiyana siyana unongochingona long live Mr President chakati dzimwe nyika wakuzvinzwisa kungodai so kungopinda Africa kuno handisi kuramba vese ana ichilema unosangana nema-challenges wavo including ana Ramaphosa some of the messages anenge akadaro but not zvekuzonyanya kudai so but this guy wekuZimbabwe uyu hey kungodai alright any post response yacho rikupuwa I think even guys rinotaura rinonge richakamubatira foni yake because I don't think if he knows how to post these things on social media but team yake inenge ichimushandira yacho ichimuitira izvozvo I think izvo zvaneta manje pakuti mudhara zvinhu zvako izvi zvinharo izvi tiri kungoitawo zvedu but uri kurema mudhara that's what I think so let me quickly go pane nyaya yaJesse let's meet panyaya yaJesse tinzwe kuti Jesse ari kuti kudii because Jesse ane zvakawanda zvaari kutaura ipapa